guys, mnoze kuti sei headmaster anokuya nasi. Eh, aita sei. Ndatombozvibvunza kuti nasi chikoro chachina chachina kana order shamwana. Ndakamurova nedhandi. Hona nedhandi. Eh, izo. Ah, kana sataura usanyepe, usanyepe. Anga that day akandi imbarisa front of ese mabhebhe echikoro. Eh, saka ndamuona panze big gate over ndatora dreke namu ndamurova pamusoro. Ah. Aita zibhononino. Akam gone. Saka nokwari. Akam gone. Ameno ane zibhononino kuita so. Kana manje nina ndokufungira guys. Pano uya anowanza kufanira kupinda musaitsi lebuka. Isto nokia do. Tova danita sei tova danokia tichi screen.